mubato wapera. Nokuti uri munhu iye anoda ngodya vanhu. Kungondidya iwe haudi kudyiwa. Zvamboyanyoita sei kusvika aiwa atemineta ka ndakarohwa ini ndikazvamburwa nababa ako ukaona kana utobhuya uzombodziri uchingira polisi here polisi. Hamuna kuzofanana madzimai afanana. Kopi ndakadziuya utore mari ukambowani kwingi wamasiya. Mira ndakarohwa andikukwanisa. Ushinyanyi zvaimboitika. Kundidzipira kandaisa wewe wangu wakanditora. Hazvaimboitika. Sekakusana kwangu zvanoona zvakaita. Ndakakwenda kuchechi ndinoparidzirano kuchechi inezvinokuudza kuti iwo chechi ipi yauda kuendewo. Chechi ipi yauda kuendewo ione kuziva pandeguwa rauinaro wotodza kuti anzoda kuenda kuchechi. Chechi inonzani? Ndozondimisire muromo senenguruwe ndati chechi yauda kuenda inonzani? Iwe ugotendeuka iwo ugonamata iwewe ndoyakaipaza chechiyo uchinyanya dai wakandidaidza hazvaimboitika. Iwo wakazotanga rini kufambira nyaya dzemapo pasina temineti wakazotanga rini zvine basa hauna kupangasa darofufuki baba leo memrai hauna kutorepwa hapo hauna kurepwa hapo warepwa ukarepwa uchireperwa makuwa kweni kuzochemera kuda kuenda kwenda ndakatorepwa ndikaraumba kwawo kwateminete uchizvijuza ndarijuzwa kani ndarijuzwa saka unamata ndikuchea plani b kuti ndione marima kuabhadhare ngati revenge